Karibu baba mama. You according kuziya kwandiri kuita anonzi Kurai Makore but hanzi unenge une band futi band rako nonzi chi Black Lions saka wakangobva kuma Blacks Unlimited wakabva waenda ku Black Lions akuwanza chirasa kapana iwe akune ma Black Spirits kune ma Black Spirits kune ma Black Eyes kune Black Lions zvingofamba zvidaro yeah but muri kuona kafambiro kamuri kuita handiti kane music yenyu makambotengesa ma-CDs mangani sofa kufunga kwako kana kuti hapana takatengesa paalbum launch rekaita album launch makaitirawo kugecko gardens ndikupiwo kuglenlon tantiri mucovid saka paitwa kunzi panemba chinzi vanhu 30 vanhu 40 saka takamonetoka private private chakuti kedu kaikeke kuti munotengawo ma-CDs ndo matengesero takaita ma-CDs ndikozoitawo mamwe andandinawo kune vanhu vandosangana navo vanada ndinoita sendinotengesa so approximately tinongoto pama-CDs nearly about 300 awatengesa so far anosvika ikoko mune muchita mari ma-CDs enyu sezvakaita iti inenge rakagadzirwa zviri complete so ndinoita 5 US then kozoita waya anenge ari mumakesi edu aya masleeve tozoitawo ma$2 alright so aya takagadzira zviye zvekuti pane vanoada vanoda rinenge riri mukesi kozoita vanoda riri musleeve ma-low budget saka kungomixa but aya anenge ari mashopu emapondo ndo anozombodiwa akawanda emapondo ndi akawanda inonzi munomutengesera muri kupi kunyanya Mbare musika beda ari pamusika apa kana ndikaenda kufiyo kana ndikangopindawo pane ndasangana nevanhu patakagara takatandara sezvo takangoita so togona ngototanga kutambidzana ma-CDs tichitotaura ipapo then ndeikamu vamwe wekuti unototi uyu rega ndimupe music aende kunenzwa tiri kuti munhu wekuti anogona kuita akainzwa anogona kumuudzawo somebody tell somebody kuti music iyi iriko alright ndokufamba kunoita music kwemimi mudhara imi mati munonzanizve Rego Rego imimi pakuridza kwenyu music apa makore makatanga kudhara kai muma-70s 74 pakuridza kwenyu music maipiwa mari toti paweekend yanga iri time yaSmith ka musadhibheka 25 cents koroni ndo 25 cents pamudhara ronika muna 30 kako mazebrons haka sounds tapera angari drama wa nonzani chimbetu ka na John Murira akatisiya mai manjo
mapiwa 25 cents 25 cents but yaitenga yaitenga zvokuti mabhachi kichada atenga bhachi rangu rechechi raita chi 12 pence 12 inodzi 10 cents ya netiki netikatika nemapfuma mateka bhachi 12.5 cents ko makaridza makamboridza here nachekstawe ingwa 2+2 wedu ndakaita kwete checks achecks ndisekuru wangu toka kumsha kumwe chete ndaita na naelisha chusama mazo wangu reza na ayaya pakazoita ma 2+2 imwe yana 2 imawedzi ne2 yemafika alright anzimbe naiti nzimbe okay atambati ndichana apa kwangu ato kuma 2000 kapa but kudhara takambita vachine new to kamera new to income mana ina mdala chachukoka opa sasa ndana checks ka ndana dinoka sanga chiri kwaita tandiri kwa kwenye pipe to kamera ndakuta foot switch tandiri orange juice ndina orange juice na mdara roni orange juice ya ni chips caravan iwe saka alright tokoti kuma 70s sataina muindependence mari yamakapiwa yakawanda yacho kunzi mari dzaband yakawandisa yacho yanga iri mari kuma 70s pane show yatakaita ku Vic Falls takati tiri for maband yanga iri akanokora mangani akati 3 here chaziya 3 makorona aya 10 cents saka 85 cents ndo yamakapiwa anga iri marobe mapiwa 85 cents zvinhu zvitoita motikari aita $100 $30 tumangiriya tumangiriya nomagriyado $1 something motikari $1 something kangoya ndakatenga paFernando paseri pedu right yaurakiza mukaichapote apeto kangoya saka mune mhuri here mudhara ndemhuri mune vana ngani ndine 4 vazukuru ndine 4 vese varipo nemukadzi hamusi kuita musikadzi kana vana vangu vanoimba futi vandomboita naye pachavo vanoimba futi toda kungowirirana panyaya dzekuti panyaya dzemari dzekuma 70s kuti yanga isikapfuure pondo pondo yakasipondo bcause dhora ranga riri reblue nefishi ranga riri raidziya ka because bhazi raita 2 cents ka Harare United raita pen change nechiburiso raita pen neipen nehafu yacho ka vaizoita tiki pazoya madhorari masensi asmith 1970 ndo payazochinja mari achinjana ndi 70 mabva kuna Gaffa utodi ka pakakapiwa masanctions iyo inenge yanga yane yawanda asi yanga yane power handiti kuzofuta itenga 15 pence ndikirikini 5 kg yovo aita 15 pence 50 kg ichidhirivhara newonder bike komulaza vasingabeya vaitozongonyora saka upenyu hwenyu hwemurodhisha nemanje manje tamuzimbabwe ndoupo wangu uri nani panyaya dzemari kuti mari ndeipi yaishanda yanyatsokuti zvinhu zvaita taura chokwadi to be very open mari yerodhisha yaisense because aitenga hado kutaura chokwadi kwete kuita straightforward yaitenga handiti waitokaisa 1 mari momwe 1 vaigona kuya regrosa riri 1 chikoini chiya chaitenga grosa pandori pakukaisa mazuva ano mazikoini akazara kudai kutendechi saka 1 yaitenga amabona yerodhisha yaitenga
Mendo kana achazotenga yamazuva atizive. Aichatenga zvayo tiri kugadzisa nyika mudhara musatyi. Mendo kana achazotenga zvayo. Kudangozivisa vanhu kuti imi makakura makazvarwa gore ripi? Ndazvarwa 1957. 57 kupi? Muno Mbare pa Harare Hospital. Ididi yakazati apa. Yakazati apa. Asi vamwe madzikoma vakazvarwa pa muna Chihota kamo. Exactly, yeah. Ndopamba neidhi. Achivhurwa exactly. Tidangonzwanana ipapo. Yeah. Nditi ndakazvarwa hangu paidhithi zvangu. But imimi nekuona kwenyu nemusic kuitwa nemufana uyu. Yeah, mufana uyu kutaura chokwadi pavanhu vese vandakadza navo. Uyu aita kunge anga akatokura kudhara samudhara. Angoita kunge anga aripo kudhara. Alright. Sezvo zvaamutaura zviya kuti akakura chinzwa chokwadi. Sokuti kakliki katinako nelinki yacho hatinetsana nayo. Ari chaimo. Saka anoteerera. Zvakanyanya. Plus chandakaona zviri maari tikangoti ifamily background yawe kwana mukanya ifamily background. Mukanya upi kataure? Lana Thomas Mapfumo. Baba wake baba wako ndi anonzani? Miliona na mashari mumwe ndanaze. Baba wangu anzi Dominic Makore. Saka Thomas Mapfumo baba wako Dominic Makore relationship yawe ndeipi? Kana makambonzwa imwe biography yaMbare kuti ane surname kuti Makore. Ndiye kubva Kurai. Alright. Yes, manzonzi soko wafuanaka. Ndo zvinoreva kuti isusu ana mukanya nasoko wafuanaka. Alright. Baba vangu baba vakabereka Mbare Thomas Mapfumo na baba vakabereka baba mabrothers. Alright. Sa baba varipo izvezvi vasara is now 94 years old. Ndo baba vasara mufamily vakaberekwa nababa vedu. Alright. Sa Makore is our son. Okay. Zvakawando hazvo tingazotsvaga nguva yekuzvitaura after kuti aiwa tozviita rimwe zuva kuti Mbare whatever, but Makore is our son. Inini chaiye hanani. And he, like this at the time when I'm going to post out Tom Kurai Mapfumo, they got no, it's Makore. Ninja knows Kurai Makore. Because now, you know, Tanga Gutangamuna, which Emira fame. After all, I have to fight my own road as well. Yeah. I'm one and don't know the Andofana Kuru away with Kurai Makore. Chimurenga zachapera. Achisacha. Honde yako ichiripo. Ichigere. You want to change. Yeah, boo.